Maswera sei machampion, maswera sei vana veshanduko. Akuru manzeve ndewako. Uye mazano marayiranwa. Uye zano pangwa iwe uine rako. Uye zivo moto inogokwa kuna vamwe. Nhasi ndine mashoko zvishoma-shoma asi zvakakosha. Ndinokumbira kuti musandikandirawo matombo. Mumagurupu muna vamwe vanhu vanokurumidza kukanda mahwe vasati vanzwisisa zvinenge zvichitaurwa. Imwe nguva kuda kusiyana kwemitauro here kana kuti kusiyana kwenzvimbo dzatinobva. Ameno. Ndisingapedzi nguva ndiende panyaya yangu. Ndine mumwe murume wandinoshanda naye. Aiva ari musiyaiwowa musite kuZimbabwe panguva yaMugabe. Akatiza kuZimbabwe panguva yakatogwa nemadzvinyangwe nana Munangagwa vachiwenga. Ndinaye kuno kuSouth Africa. Ndinotoshanda naye everyday. Asi ati ndivanze zita rake. Murume uyu andibatsira zvizhinji kuti mashoko andiri kutaura panapa kana zvichibvira dei asvitswa chero kuna President Nelson Chamisa, chero kutimu yedu inoona nezveelection, vana amai shiri yedenga nemaajenzi edu nevose vari kuona zvekufambiswa kwesarudzo vari kurutivi rweTriple-C. Mashoko aya mashoko echenjedzo uye neni ndatenderana nawo. Murume uyu anoti ZANU-PF inobira maelection, asi painobira maelection maagency eTriple-C havatombozvioni, asi vanobirwa varipo. Ataura achiti zvazvinoita mukoma, munoona here mapati amwe anongojoinayo akaita seana Monzora neana Madhuku naana Bande, zvimwe zvimapato zvese izvi. Atiye zvimapato zviya zvinosponzwa neZANU-PF kuti zvipinde muelection. Zvimapato zviya hazvina kana vanhu, hazvizikamwe, asi zvinenge zvina president. President wazvo anofanira kunge achiti musi wokuvhotwa anenge achifanira kunge ane maagency. Saka semunhu anenge asina vanhu anopiwa mayuthi eZANU-PF kumuitira maagency. Saka zvazvinoita manje ndezvekuti Triple-C inenge ine maagency matatu, imwe nguva maviri papolling station. Right, ZANU-PF inenge ine matatu, NAGI inenge ine matatu, ZUMU inenge ine matatu, FDC Monzora inenge ine matatu, saizvozvo. Saka ukaweka mayuthi eZANU-PF anenge apinda semaagency emamwe maopposition parties ayo, wosanganisa nemaagency eZANU-PF, unogona kuona kuti ZANU-PF inenge ine maziso 30 nokuti inenge ine vanhu 15 papolling station. Vose vanhu ivavo vanenge vakatumwa neZANU-PF kuti vapedzere chitsotsi nekubira sarudzo, asi vachishanda vachiita sokuti maagency ekwaMadhuku, vachinyepa,
vari vanhu veZANU-PF. Right, zvavanozoita manje anga ari kuti panguva inopinda vanhu kuvhota muya vachinhu vachivhota vachipiwa maballot papers avo, vanhu vetriple C vanonyanya kuconcentrata nekutarisa munhu weZANU-PF, maagency eZANU-PF kuti hasi kuvhiringidza election here, vachirega kutarisa ava vezvimwe zvimapato vachivati vanhu havana kana basa. Nyamba ndivo vanhu vane basa rese. Maagency eZANU-PF haana chaanenge achitoita musuya, bhora rese richitambwa neivo vaya vanenge vauya vachita sokuti vari kumiririra vana madhuku. Ndo vanhu vanobira sarudzo ivo vaya. Hatizve vanhu vaya vanenge ndo vanenge vachitovhundutsira vabereki, nokuti vabereki vanenge vachivaziva vakomana vaya nevasikana vaya kuti mayouth eZANU-PF, nokuti vanenge vachipinda navo misangano seizvozvizvi vari kuita musangano vanenge vanavo. Saka munhu paanopinda muclassroom kana kuti mutende rekuvhotera achiwana makazara vanhu 15 kana kuti 21 mayouth eZANU-PF anenge arimo, anonyatsoziva kuti maZANU-PF, otarisa kuti triple C oona munongori navanhu 3 kana 2, munhu anobva atopanika otongoona kuti nematarisirwo andakaitiwa. Ende kwai vakomana vaya ndo vanenge vachikanda maziso, vanotarisa munhu nerimwe ziso rekuti vanenge vachimukanda fiye. Handiti maona manje. Right, tobva ipapo vanenge vatobira dzimwe sarudzo ipapo. Toenda pakuvhurwa kweballot box. Hanzi maagents etriple C anonyanya kuconcentrata nekutarisa maballot papers akavhoterwa Mnangagwa neanenge avhoterwa Chamisa. Yeti aya anenge achinzi ndaamadhuku aya, amwe acho vanototora aChamisa ndo vanotohafura mamwe aChamisa vachitora vachiisa kwavo, kana kutora mavhoti amadhuku vachiisa kuZANU. Unotohwa munhu agent opa madhuku achiti amwe aya shamwari ndeava Mnangagwa hasi hangwa. Iwe wotongofunga kutoti ari kutorevesa izvi, atohafura kana 150 votes kana 200 votes dzaanenge atopa kuna Mnangagwa. Paya pamunenge moverenga dzoita ma10-10, iwe hauzombonyatsotarisa kuona kuti 1-1 kuona kuti ndezveshuwa pakaiswa X pana Mnangagwa here. Unenge watovhiringidzwa nokuti anombotanga ambotogwa nemunhu wamadhuku ozobviswa kumunhu wamadhuku achiiswa kuna Mnangagwa. Saka iwewe hauzozvinzwisisi, plus unenge wakanyanya kuconcentrata neparufu rako. Saka kwaipo paya ndo panobirirwa manje. Paanozoverengwa manje akuita ma10-10, Mnangagwa anenge atogara atopiwa hamwe. Uyo wekwamadhuku akamupa 100, wekwamonzora akamupa 50, nokuti akushayikwa vanhu vanovavhotera vanhu ivo vaya. Ariko amwe mabharanzi anongovhota ngoti chero ndaenda kuelection ndikanovhota. Saka pamwe pacho vanotosacrifice kuti madhuku anogona kutonzi 0, asi moshamisika kuti madhuku gore rinoteverazve election inotevera anodzoka iye akawana vanhu 100 paelection yose. Anenge achiziva kuti anopiwa mari, akatopiwa mari yakasviba izvi zvikare neZANU-PF. Handiti maona manje kuti vabire vachishandisa zita rake. Ipapa apa Monzora tatitaura nyaya Monzora masikati paazotaura achiti unoona zvaitika pana Monzora. Monzora abuda musarudzo nokuda kwekuti mari yaanga akapromiswa naMnangagwa, Mnangagwa itsotsi, azoita U10 last minute akamunyima mari, akagura mari akati mari yavanga vakawirirana akumupa hafu, nokuti Monzora anga akamirira kuita marali achimirira kutanga apiwa mari. Zvino havana kuzomupa mari yavanga vakawirirana.
kuti akwanise kumbotenderera achinyengedzera vanhu kuti kunyange akawanawo kana 10,000 anga asingazomboshayiwo vanhu 10,000. Vanhu 10,000 ivavo aiziva kuti aigona kupawo kana Mnangagwa kana 8,000 iye osarawo kana ne2,000, asi vatadza kuzowirirana manje because zviri kunyatsokuoneka pagiraundi kuti Monzora hachina vanhu. Saka Mnangagwa mari yakaidiwa naMonzora aishayiwa, aona kuti kutambisa mari yangu pamunhu asina vanhu. Handiti maona manje. Saka ndo nyaya iripo, vakomana. Maagents ngaangware. Asi chimwe chinhu chaanga achinyanya kundibatsira kuti dai zvaibvira, dai zvaigona, mayouth eTCC akanzwa kuchinzi madhuku ari kutsvaka maagents, ngavaende vanotora vhakanti iyoyo vaite maagents amadhuku. It's an added advantage because kana vakapinda vari 3 vari kumadhuku strategy uku, vari maagent amadhuku plus vamwe 3 vapinda vari kuCCC, kurova kuti tava nevanhu 6 vari kumonita election vari vedu. Zvinoita advantage yekupinza vanhu vakawanda. Kana vanhu vedu vakamanya vachitora vachiwa zvimapati izvozvipa zvinotaura kuti tiri kutsvakawo maagent, vomanya vosvika voti tinoda hedu, kunyanya vaya vasingazikamwe, vasina kunyanya kubuda pachena, nokuti vakabuda pachena ndeveCCC havavatori, vanenge vachida kutora vapfana vekuzanwa. Uye anga achitizve mukatarira kucommand center CCC inogona kutoisa munhu 1 chai. Apa ZANU PF inenge ichiti maheadmaster osaya vakatopiwa mari kare maZANU iwaya, vakatonzi vabire election maheadmaster osaya. Maporisa anenge aripo vana Ndindamubata vaya maZANU oga plus maagents eZANU PF anenge aripo. Isusu apa tinenge tine munhu 1. Saka zvinogona kutibatsira zvakanyanya kana tikawana munhu anogona kuita agent wepati yamadhuku kana zvimwe zvimapati zvenhema izvi ari wedu, nokuti vachange vakawanda vedu. Chero kucommand center uku vanogonawo kunge vedu vakatoitawo kana 4 kana 5. Handiti maona manje. Regedzai kunyanya kuti kuvhunduka kuti munhu anganoita agent wamadhuku hazvina basa, iye haavhoteri madhuku. Chatiri kuda kuti isusu maagent edu apinde akawanda, vave vakawanda kuitira security, kuitira kuprotecta election. Nokuti hanzi mukasadaro chete ZANU inobiwa. Haizvozvo ndozvaanyatsonditaurira, ndinawirirana nazvo. Ndatenda hangu machampioni, ndoziva kuti imwe nguva ndakonewa kunyatsotsanangura semutauriro wanga achiita, asi vane shungu dzekubatanidza zvishoma zvandataura izvozvo vanobatanidza. Ndatenda hangu. Thank you.